Pane chitiko chinoitika aiwa munyika yeZimbabwe chatinoona kuti aiwa Midlands province aiwa munzvimbo yekwaChirumanzi panoitika fatal accident yashamisa vanhu vanyasokana kuti aiwa yes ndinoona kuti mutungamiri wenyika is mobilizing aiwa kubuilda kana kuti kurehabilitate maroads, but ari kuya panapa vachibudisa in evident yekuti aiwa the situation yemaroads munyika yeZimbabwe needs to be addressed. Hapafaniri kungomaintainwa maroads aiwa kuma front line avenues kwanoziva kuti aiwa ndo pane ma-eye catching ema-visitors. Sanapinda mashoko anobuda nyuka pana muroti bo subscribe like out on the bell icon. Team down the mirror mashingonyera vachiti 5 street vendors were crushed to death at Chaka Business Center, Chirumanzi, when a Honda Fit side whipped with a Ford Everest. In other countries, there would be speed limits of 50 kilometers per hour when a highway enters through such a settlement, but Chaka is none. Many fatal accidents are reported at the place every year. Vanoposta this picture ramurikuona aiwa ramurikuona kuti iyo mota ndo Ford yacho, murikuona kuti aiwa that car aiwa is a luxurious car and yakasimba, but murikuona kuti mapararo ayaita muchiona unyangwe wheels apasisina, muchiona hembe inoratidza kuti yemunhu yanga yakapfeka yakastika pa-the rim the vehicle, muchiona aiwa the human body dziri pasi pemota. Just imagine chimbofunga kuti that vehicle was traveling at what speed, at what kilometers per hour. Inozoratidza kuti aiwa this issue must be addressed, kuti aiwa pamanoita ma-improvements aiwa mu this transport and road system. Unyatsokuoneka kuti aiwa kana titi tiri kumaintaina maroads, let us address kuti aiwa kumaintaina maroads ekwezi. Inoda kuti vari kuya vachibhota vachiti aiwa pa this point panotsikwa vanhu vakawandisa, kana tiziva kuti tiri kuapproacha ikava growth point ngapave nema-speed limit post. Chimbotidza mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, usangano subscribe or like, and turn on the bell icon.